Zvanyatsobuda pachena kuti VP Costa noChiwenga vachizobuda musaga manje. Right now he is not tolerating any nonsense. Panguva inoi VP Costa noChiwenga vanhu vakamboona nemascarf ayo yakanga vakupfeka yeblack, aiwa vasingachapfeki mascarf aiwa ane masimbosi ebato, mascarf ane macolors enyika yeZimbabwe pamwechete ane national emblem ingava band kana kunyorwa kunzi 2030. Panapa pane chitiko chinoshamisa VP Volenda in the last politburo. Aiwa vane scarf inoratidza kuti vakadojamuka. Zvinosarapira masviko mudanyirwa panguva inoi kurwa subscribe like turn on the bell like find this picture rinopostwa pahandle X yamuri kuona iyi. This scarf yamuri kuona kuti aiwa kuzasi iro nyogo yakanonzi friend is my enemy. Sezvamuri kuona papasekliwa apo mukatarisa that scarf is different. Pane a normal scarf mukatarisa mutungamiri wenyika inenge ine that bed the Zimbabwean bed. Mamwe mascarf evamwe vanozonyora zvavo zvavana kuti ED 2030 EDP and the likes, but panguva inoi jina revakabvisa zvese ndobva vanyora zvavakanyora izvo. Tichipinda panapa makomezi vanopinda vanyora vachiti more gaming in Trabablas era, vamwe vachiti that one is an empty tin. Ndo mafunguro ebumwe vanopinda vachiti that he is second in command simple. Vanopinda vachiti something is cooking. Vanopinda vachiti promising more Trabablases. Vanopinda vachiti your next Bob. Vanopinda vachiti Trabablas machiti own boss. Machibuda nyora achiti Zimbabwe mwanopinda chikoti meno hake tingazive zvedu isu. Vanopinda vachiti crossroads. Vanopinda vachiti ini ndava kuda action. Zvimwe zvose rave drama. Vanopinda vachiti unozvidemba chaiko kuti wakamuisirei. Ndo maresponses anopiwa nevanhu after this post. Aiwa yaVP Costa noChiwenga aiwa vane scarf iratidza kuti aiwa munhu akajamuka chaiko. Imbudze mafunguro enyu unoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Vanhu pavari kuya panguva ine vachiona kuti aiwa these are just signals. VP abantu vakarongi vachirungozikanwa nevanhu chekuti vakajamuka zvigananda. Pinda kumese kuchemedu mudze mafunguro enyu vatodii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa musawana subscribe like turn on the bell icon.